Mwana mayangu, kulendi, inzwa ndikandiro apa, ni right. Baba chino gurenda waterera vachitaura vachishemera nyaya yeunity pakati pemachannels esaya ambita zvavo, vamwe vanonzi vana Sarukwaka, vamwe vana ivo vana baba chanogurei, vamwe vana Mudzingwa achitaura kuti dede tabatana. It seems like pane agenda yekuti vanhu vakudhonzerana kwavo, ava vari kudhonzera uko, ava vari kudhonzera uko, and it seems like the way pavataura pabuda magrupu matatu. Pane riri kutsigira Chamisa, pane riri kutsigira Chiwenga naGeza, pane riri kutsigira like vana Kasukuwere, but vakawanda. So I think Varies have quite some very valid point there, and I do agree with him. Ukada kutrace pese unoyachiona, especially ya Chamisa asikutsigirwa, but if you look this plan kwanyatso kuiongorora kwatakuenda, even why they are keeping only nyoka yemabhunu ari mujere, inda kunaso kuti yatove strategy to keep him long, because the more they keep him long in Mjereka, they are diverting the intention from Geza revolution. Ukanyatso ngora nyai pane nguva yakamupisa kuti every channel, every podcast, it was speaking about nyoka yemabhunu. We know what we salute the young man, to know salute what they've done for us and what he's doing and what he's continuing to do. But sometimes I think people, they are now losing focus, and it was pane vamwe vakazoganhira chunhu vakapinda pakatapa vane mweya wenyoka wokuuya vachinyepedzera nga vari kusapota nyoka yemabhunu, but it was not like that. But these people, like, they diverted the intention from focusing from to be a Geza revolution to be nyoka yemabhunu. Nyoka yemabhunu ngabude atisi kuti ngaasabuda, but ndiri kuti vaifanirwa kuve nevamwe vanhu vari kugwisa nyoka yemabhunu achisunungurwa, but revolution ramba ichienda mberi. Ende pakadaro pacho ndo patakatakazoona ataki yakasimba zvakanyanya, vachiataka zita Chamisa akapuwa mara, akazodini, akazodai. Seems like they want to segregate him away from the picture. Ani mazona manje. Saka ipapo ndo paunyazoona kuti ndo pakazonyanya kufira revolution yedu iyoyi. Yes, but tiri kuziva kuti asati yafa zvayo, but vanhu avade vadzoka vabatana. Munhu mukuru vakarega kubatana ipapo hakuna kwatiri kuenda. They must stop attacking Chamisa, because we always say it, these people, they need to respect some of the genuine opposition people who were fighting ZANU-PF through thick and thin. They were part of it, part and parcel of ZANU-PF, which was killing people from 1980. Ndo vakuya vakuti chakati vana Chamisa vana basa ande naGeza ande navachiwenga. This revolution must not have a pinpoint who achatungamira ndiani. Let's fight to liberate our country from the power of Zikananda and ED and Mafid dynasty. Ndo picture ifa iripo muna mayangu. Kwete zviro zvatikuona zvichiitika zvokuti vanhu zvako izvo zvikazoona nyoka yemabhunu strategy ukaiongorora kusungwa kwakaita kuramba vachimukipa mujere, vaona kuti inyaya yekuti vanhu varamba vachitaura nezvake, because dei akabuda izvozvi vanhu vakaita refocus nestruggle, but because he keep on vakamuholda mukati metirongo. And it seems like most of people, they've been compromised, especially all those who used to be close to the guy. They've been compromised. Vakompromise vakawanda nemari nezvakati matauro avanzwisisiki. Kuno uyo musoro muhombe uyo anozviti gabako uyo anongoenda achitaura nyaya achitanga kuti ndari patura achinyepera vanhu. Takazomona mamanje achidzingwa pakota apa yazurui. And that was a very exposition. And paakataura pauyi paka haana kuzvimenshena kuti akadzingwa kana isakazoshamisa takuzona manzera achibisa video kuti akadzingwa. And the way how he's so eager to be part and parcel of nyaya yemabhunu, it leaves you the many of questions about the guy. Vana Saruwaka, you don't even understand them. Are they really standing in the truth or vakushandira vana Kasukuwere? The way how they are doing it. Like yesterday's fight yakadzakatika court ne Interpol. Ini ndikuona nyaya iri matuma enguru mwana mayangu. Look at this. Vanhu ngavasunure maziso. Either that Interpol guy is part of Zikananda or part of Kasukuwere, or either those guys who fought him, they were part and parcel of the same team. They wanted number one to achieve kuti vanozwa kuti vakaita noise iyo nyoka yemabhunu nyaya yake yakuzi judgment anovharamba akavharirwa. So because they want to keep him inside there.
Andiri wazona. Number 2, they did it that way so that vanhu vadzingwe vasakwanisa kusvika pakoti papa. Because vanhu vakasvika koti kana nyoka mabhunu akareliswa, vari kuda kumutora kuti vadzoke naye kuZimbabwe, kuno kuZimbabwe. They are not going to prevail. Because mune makazara vanhu. But kana musina vanhu, it's easy to manipulate. Ora hangu nango judgment yangopiwa zvako Juma, yapiwa zvako Juma, nyoka mabhunu totorwa nevada mutora. Then the guy disappears like that, which is not correct, which is not right. So we need to be having our eyes opened. Because takudhirana na pongo, zvatapindana na pongo chenichi. Because one of the way how they are dividing Chamisa oko, Chiwenga oko, and kwa unimwe timu ya kupinda mkati pa timu iri silent, asinde na kasuko iri G40. Kwa kuzoona pa wanu wakisha G40 pakata. Wasina direction. Vakuti kuna Geza revolution abachitora zvayo, vakuwanda nesara mari nyoka yamabhunu, vari kuita revolution. They are no longer mentioning about Geza revolution. They are no longer mentioning about kubatana kwana Chiwenga na Chamisa. Those people, you need to suspect them. We need to suspect them. So we need to start to be open up our eyes because we are fighting with the snakes. The truth is this: as long as they fight to segregate Chamisa, they are not going to prevail because God is involved in this issue. Pakauya 208 my election Bakabira, God allowed them. Pakauya 2018 Bakabira, God allowed them. Pakauya effect 2017, God allowed them again to manipulate the people. Pakauya 2018, God allowed them. 2023 again, God is not going to allow them again. 2088, 2030, so the only option is Papa Kungo Batana Mdara Chiwenga, Nana Chamisa, Pongeta one press conference in Mdara Geza, Yakapera, Paul Nauntwa, Votaura results at 2023. My relations were going to Zapera, Monamayanga Pasana, one who pinned on my street. I'm telling you, conference, you know it, cannot press conference, you know it, Pana Chamisa, Pakanamdara Geza. Geza states the author Chamisa Tower, Pachimangana, Mwesem Road, to demand my result, everything, the result election, yes, Papa. Yet I tell you, G6 Barutra, my soldier. I'm telling you, I stopped to 2 days. But the problem is when people know to what Papa, power they don't want to release the power from ZANU-PF. That is the problem. They don't want to build our nation. They want to build the party. Vakata, get away from that mindset. And this time God is not going to allow them. As long as I try to manipulate, everything that they are trying to do, we are watching and we are praying. God is not going to allow them this time to cheat the people. The independence that must come, the liberation that must come in our country must be true independence with the people. Their lives are at risk more than the life in opposition. Because the guys they are dealing with, vakatadza kumubvisa mukoma murume uyu nefamily yake. Achavapedza vese kutufa. Achavapedza vese one by one. Ngavabvume kunyengererwa naye vachinzi let's come together to forget about this. Ngavaite izvozvo. This is the time for the safety of their lives. They must unite with Chamisa. They are hiding. They are playing hide and seek game. We need this our country to be liberated. My results in my election at 2023, we know people in the military was not involved in this rigging of this election. That's why there was no shambles. The elections are fast. So military, why are they afraid? Why are they afraid to reveal the results? When those results are coming, first before behind the scenes, Gava agree na Chamisa gari pasana chwenga, government you gari arongo ya pera uta. Which announce my two results in my election. Then Chamisa udaidzira vanana geza kuti mangwana vanhu ku road demand kuti tipo winner ma presidential or election 2023 ngapiwe the victory yake. We have gotten upper end here. SADC never gave a stamp on those elections. International community never gave a stamp on those elections. So it is just a president of pokers. Mchanga was lying that day. It was given a mandate. No one gave a mandate. Mandate was given to Chamisa. Everyone knows that. Mangwana vanhu vakangoti street baba maelection ataurwa evidence vaisa apa mavile kuti ndo zvakaita maelection munhu akaona maelection ndi uyu mangwana vanhu vanosvera vazara ezoona fisa Chamisa chitaura
vomupa security, vomuchengetedza, vamachengetedzera vakaitana naChiwenga. Masoja utsigira vanhu kuti mangwana vanhu vachidemonstrate vakavashirida. I'm telling you, it 2 days dzakawanda. Tinosera tawana victory, but the problem that we have with our brothers from ZANU-PF, one is they've got still the spirit of deception. They want the power at all costs instead of building our nation. We are sick and tired of this. But they are so aggressive to force people to just to support this thing blindly. One of us to support. So I think demonstrate it's because ngaticheke batingomira zvekuti izvozvi nyaya yakuda kuti yanyuka yemabhunu hatisi kuti zvakaita nyuka mabhunu zvakanaka, but we need to focus kuhondo vanhu vaifa vanhu but vairamba vachifighta the enemy. The eyes must be on the ball. Which is the ball? Our ball is to remove ED and this family and this dynasty and Skanani from power and reclaim our country back to its normal. We start to build that is the ball. Not Nyuka Mabhunu is not the ball. He was part of the team that was fighting for this ball. Kana sunga fighting ngatichage vamwe paside vanofocus nyaya Nyuka Mabhunu, but revolution rambe chinda kupi kumberi. Nikuzokuya zvizve we don't want people who are criticizing anachamisa chakazotwaziva avasivo, because Chiwenga, as much as power, Chamisa is popularity. Chiwenga cannot do without popularity. Chamisa cannot do without power. So if we join these two, I'm telling you, power plus popularity that Chamisa have and power that Chiwenga have, this our country is going to be delivered in a silver platter. Very clear. They must use my elections at 2023. Simple as that. No, everybody knows that my election requires. Why is ZANU-PF taking long to announce those elections, to give us the true winner? That is the card they were supposed to use from the way go. If they were irreversible, but they are not in the truth. But they're at the time now to come back to their senses. They must come up with this decision. Vataro chokwadi chinobatika. Tozari chitenderera baba lichongotenderera makomo chitenderera pane nyaya iri simbu kudai so. One podcast, one press conference gezara pa Chamisa rapa. Chino Chiwenga sipo. Vakutora kuti mangwana vanhu ku road. Vanhu vane surely kuzochwa Chamisa is involved of this thing. Inosera ya tsuka ya blawa ya tsuka ne vanhu vakasara kuti pa. Mai masoja achisupporta vanhu. Vanotiza vanhu. Kutosera mangwana kuchiedza chete vanhu zvikanana zvose zvatiza pa. But it's because ZANU-PF in a deception spirit. Haisi kuda kuti zvinhu zvinake. Vari kuda power. Ngavambomira izvozvo. Ngavatomirire. Vanhu ZANU-PF, you can fool the people, but not everyone. We know the truth. We know the truth. And they can try by all means to tarnish Chamisa kuda kumpenda kuita sei. Kudiwa kunita Chamisa ngavakuzive panasi. Chamisa anodiwa nevanhu kwete nekuti vanhu vanongobuda from nowhere, but it is God spirit involved in that. Whether they like it or they don't like it, or they believe what I'm saying or they don't believe, we don't care about them. We know the truth. Kudiwa kwaka kusino mari kuya kuna mari mukati kusvika mwari yazoti it's enough ndopa vachabvisa. They will try to all these tricks to remove him from that place. Right now he is silent. He's no longer involved in politics 100%. Look how disjointed the opposition are, but this name is still sounding in their mouth. Why? It's because God is behind that guy. If you want Chiwenga, we need them to join the forces together. Chamisa cannot win this war alone. Chiwenga cannot win this war alone. They need to join together. Jana Jifot ngatusiya imatotaya. Ngavasiyemba vako avanogara vauya ndarageza we can listen to him because ndaraka uya akakupa regerero and he told us the truth what it is doing. Vana chuka sukwere chicha vakatudza. Hapana chavakutaura kana kuti vakanyarara. Hapana matsotsi, we cannot trust them. All those people who suspect that vanoshandiswa nanakasukwere tikuvaona matauriro wavo. They don't support Geza revolution, they don't support Chamisa. Vanongoisa kuti they just spend. Vanongopenda kamuromo kawo kungoti kumeshana kuti vamove nyaya upatoka so wangoro chinati vanhu utsotsi. Vakutisundira panyaya Nyuka Mabhunu suna kwake. Yes, we salute the man. We need him in this revolution. Zvokuti 31 yaya yakarambiwa naMwari dei yakaitika achitaura Chamisa vavemisa pasaidi taitamba chichema futi neZANU-PF, but God could not allow them.